Tinokukwazisai vadikani muzita raJesu. Tinokutendai nekubatirana pamwe chete nhasi, muzuva ranhasi tichikurukura tichitaura nezvekunaka kwaJesu. You are all welcome. Saka nhasi tine mushumiri wedu Sisi Chipo vachange vachitishumira ivhangeri. I just hope kuti umwe neumwe paanoteerera Mwari vanokuitira zvakanaka. So Sisi Chipo torai henyu mukana uno. Ibvai mangonamata mainini. Regai tinyengetere. Tinokutendai Mwari muzita raJesu. Makanaka, munoshamisa. Hakuna wakafanana nemi. Makafanirwa nembiri nekusimudzirwa nekuti ndimi Mwari. Taunganazve Jehovha panguva ino yekuti tingotaura kunaka kwenyu uye tinzwe kutaura kwenyu muupenyu hwedu. Tibatsirei Mwari kuti shoko renyu ngaritivandudze, shoko renyu ngaritimisikidze sezvamunoda imi Mwari. Ndonamata nemushumiri, itirai zvakanaka Sisi Chipo pavanoshumira Mwari wee. We thank you, O God, for your eloquence. We thank you for revelation. In the name of Jesus we pray. Amen. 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 Tinosvika patinofarira shumba yerudzi rwekwaJudha. Tichingoita mhere mhere nokuti ndiMwari vakatinakira muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Tichaverenga shoko redu ratinowana kuna Psalms 91 pavhesi 14 inoti zoni zvawakandida ndichakurwira, ndichakuisa pakakwirira nokuti wakaziva zita rangu, uye uchadana kwandiri ndichamupindura. Ini ndichava naye pamatambudziko, ndichamurwira nokumukudza, ndichamugutsa noupenyu hurefu nokumuratidza ruponeso rwangu. Amen. Ah, ndo shoko ratinaro nhasi. Ndangoti Mwari vatiwanewo nyasha vangotiitiwo zvakanaka. Ah, ndakanzwisawo patakaverenga ipapa, pandakaverenga ipapa ndaramba ndichingodzokororawo, ndichingodzokorora, ndichingodzokorora. Ah, zvikandionesa kuti izvoni Mwari vakati izvoni hanzi zvawakandida ndichakurwira. Amen. Matambudziko atiinawo, saka nokudawo kuti wakaziva Mwari, Mwari vanokurwira. Maziviro achona haasi ekungoziva kuti ndinoziva Chenai, ndinoziva Dorin, ndinoziva Shuvai, ndinoziva ani. Aa, akatosiyana mataurirwo aiitwa naMwari kuti wakandiziva. Aitoziva kuti wakandiziva uchandida, uchandinamata, uchaita mabasa angu, uchachengeta mitemo yangu, uchadi zvavakataura zvese. Ndokuziva Mwari kwavaitaura ivovo. Nokuti ukangoziva bedzi kuti kuna president ndovaziva, but havatombondizivi inini. Saka ivo Mwari vari kutoziva kuti wakandiziva unoita zvinhu zvangu zvese. Ndokuziva kwacho Mwari ikoko, nokuti munhu wese ari munyika anongoziva kuti kudenga kuna Mwari, but haatombomudi, haatombomunamati, anoita tunhu twake. Saka Mwari vaiedza papa pa14 kuti nokuda kuti wakandiziva, ndichakurwira munhamo dzako, matambudziko ako. Tikazoramba tichidzika futi nayo peni pavati handi ndichamuisa pakakwirira. Ndopandichamisa nokuti akangoziva zita rangu chete. Moziva, ndaita ndaingotarisa shoko raMwari kunana varume vanonzi vana Elija. Mwari pavakamuisa pakakwirira nokuda kuti aiziva Mwari, aitya Mwari, aida Mwari, aiteerera Mwari, zvese aiita zvinodiwa naMwari. Saka pane pavakamuisa pakakwirira zvokuti kuti vana Ahabhu, mambo Ahabhu akamutsvaga, vakamutsvaga kwese vakamushayiwa, but akanga aripo. Akatogara zvake kushirikadzi uku yanga ine mwana wayo vachito vatatu, but vakatsvaga kwese vakamushayiwa, iye aripo. Saka Mwari vanoti hanzi ndinokuisa pakakwirira nokuti madhimoni nemweya tsvina haikuwani. Unenge uripo ipapo, but uripo isingakuoni nokuda kuti Amen. wakaziva chi zita rangu. Ndinokuisa pakakwirira. Amen. Amen. Hanzi pa15 uye hanzi uchadana kwandiri ndichakupindura, nokuti kana kuri kunamata, Elija ndifunga pane pamwe paasina kutombonamata futi, pakangoenda kuna Ahabhu kuti ndasvika, ndamira pano, hanzi ndini ndikuzvireva, mvura haichanaya for 3.5 years. Ndobva abva, ndobva atoenda. Mwari vakatoita busy. Toti nhai ngirozi wee, mhanyai makadai, mutonovhara, mutonokiya nokusaidi uko, mozokiya futi nokuku. Zvataurwa nandiani? Kwataura ndiElijah. Hanzi Mwari vanopindura kana uchiziva zita ravo. Kana uchiziva zita ravo, haunetse. Kungoti bedzi Mwari wamasimba ose, ndiani anamata, tinenge muitire zvaari kuda, nokuti wakaziva zita ravo, unovatya, unovada. Amen. Amen. Pamwe pacho pakanzi, hanzi ndichava naye pamatambudziko, nhamo dzese. Ndatomboverenga shoko raMwari kuna Isaya 43 pavhesi 2, Mwari vachiti nyange ukafamba nemoto, ndenge ndinewe moto imomo. Ukafamba nemvura zhinji, haikukukuri, ndenge ndinewe mumvura imomo. Amen. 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 Mwari vedu vakanaka, varume. Mwari vedu vakanaka. Munoziva kune mukadzi wemuShunameti, mukadzi uya we akaziva zvokuita, ndobva atora Elisha. Elisha ndobva amuvakira imba, ndobva aita sei, ndobva achingofunga kuti achingoitawo. Saka Mwari vanozokusimudza, vokuisa pakakwirira. Iwe uchishanda basa, iwe achikuisa pakakwirira. Iwe uchinamata, iwe achikusimudzira. Iwe uchipa varombo, iwe achikukwidza. Ah! Amen. Hallelujah. Amen. Saka zvazvinoita, zvinotobatirana. Haungozivi Mwari wogara, hazviiti. Unenge une zvaunotoitawo, Mwari vachiita, iwe uchiita. Iwe uchitanga kuita, Mwari vachiitawo. Iwe uchiitawo, Mwari vachiitawo. Amen. Ndozvaitwa nevarume vana Elijah. Vakaenda vakadai, vakaenda vakadai, vakaenda vakadai, Mwari achitiita zvakati, Mwari achiuraya vanhu, uraya vaprofita vese venhema, achiuraya. Apedza izvozvo, akutonovata zvake murwizi muyamwe, makungu achiuya nechikafu, achidya. Saka Mwari ndozvavanoda. Havazikanwi kungoziva bedzi kuti kuinga kuna Mwari go, haunamati, hautsanyi, hautsvaki Mwari, hauitiri vamwe zvakanaka. Aa, hakusiko kutsvakwa, hakusiko kuziva Mwari kwacho kwavari kutaura. Kuziva Mwari ndiko ku vapedza, ndobva vati, hanzi ndichakugutsa noupenyu hurefu, kuguta noupenyu hurefu. Amen. Uri mumatambudziko, Mwari vainewe, vakakusumudza, vakakuisa pamusoro apo. Haumbozvioni kutoti akomana, hamene zvazvinongoita. Hamene kana wakambozviexperienza, we ndakazviona. Unenge uchirwadziwa, but kurwadziwa kwacho hamene zvakunenge kwakaita. Amen. Amen. Zvakasiyana. Kwakatosiyana. Ndobva vapedzisira nepakati, hanzi ndichamutaridza ruponeso rwangu. Nokuda kwekuti wakangoziva bedzi Mwari, wakaziva zita ravo, ukaziva kwokumhanya, ukaziva kwokuenda. Saka ivo vanotisimudza, votiisa pamusorosoro. Aleluya. Mwari vedu Amen. vachitiitira zvakanaka. Iwe uchishanda, ivo achisumudza. Iwe uchiita basa, ivo vachitiisa pakakwirira. Iwe uchiita zvaunoita, vachitiratidza ruponeso rwavo. Iwe uchinamata, ivo vachikupindura. Amen. Ndozvinoita Mwari. Mwari vedu vanotiitira zvakanaka, ndokunge kana taziva kunaka kwavo, ndokunge kana taziva kugona kwavo. Murume anonzi Elisha achibva pakaenda Elijah kudenga, achitofamba zvake, ndobva mumwe vakomana vangoseka, vakati nyamhanza, nyamhanza, ndobva angodai soso, ndobva vatodyiwa. Mwari vanenge vaisa munhu pamusorosoro pokuti hauchangosvikiriki. Ameni. Amen. Mwari vedu vakanaka, vari vasikana nevese vari kutinzwa. Mwari vanoda kunamatwa. Mwari vanoda kuitirwa mabasa ese ese. Kana kuri kuchechi, ngatiite zvese zvinoitwa. Muziva kuti kana pane pamwe paunenge usina kana uchiziva kuti saka ndozodii, ndichazoita sei, but ukangotanga kuvashandira, vanenge vachingosumudza mbichana mbichana, kuti zvino watokoo kundi kwandatova ee. Ndozvavanoita, but havadi zvokutsaurwa tsaurwa manje, zvokumboenda uku, wodzoka, wozodai. Aiwa, kana wada zvokutonamata, wototeedzera zvacho zviripo zvachona, uone masimudziro avanokuita, uone Amen. mapindiro avanokuita kana ukanamata, uone pavanokugadzika pamusorosoro, uone mavhiro avanokuita hondo dzachona. Kune hondo dzisingaite, vadikani, munyika imomo, zvokuti dai waitaridzwa, kana dai waitaridzwa kuti tarisa uone, pasina Mwari vanotirwira, waimbomuka ukafamba. But nokuda kuti Mwari vanotirwira muhondo dzese idzodzo, Amen. kuzodzimwe nguva kuzoona wakungorota zvazva, dzinenge dzatohwiwa hondo huru zhinji dzawirwa naMwari, nokuda kwokuti takangoziva zita ravo chete. Amen. Takatenda kuzita ravo. Amen. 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 Ah, Mwari vedu vakanaka, handidi kunyepa. Vanotigonera, vanotirwira. Saka ipapa apa Ndogara ndaigara ndichingopa. Tikazoenda kumashure kwacho kunoto vaitoti hanzi uchatsika nyoka nezvinyavada nede hazvingakurumi. Nokuda kuti wakangoziva zita ravo chete. Ukangoriziva nokuita zvese zvavakataura. Kana vakati usaba, usaba, usanyima, usanyima, ita zvakati, ita zvakati, zvese izvozvo ivo vanobva vati ravo basa ndinongotisimudza chete, isi tichingoita zvedu. Iwe uchiita, iwe achikusimudza, iwe uchiita, iwe achitirwa hondo dzedu, iwe uchiita, iwe achitipindura munamato yedu. Amen. Zvinoita Mwari wamasimba ose. Tinoda kungovada nokuti vakatinakira. Ah, kune mukadzi anonzi Ruth, akatobva kwaMoab uko kune vanhu vasingatodiwi naMwari, but akaziva zvokuita. Ndobva auya nambuya vaya. Zvakangoomawo kuteera munhu achembere isisa zvari. Saka wofunga kuti unozomuwanepi murume wachona, tsika dzavo dzavaita. But akangoti, "Chigai ndinda navamwene vangu." Ndobva vauya, ndokutanga kuvashandira, achinovaitira basa, kusiya mai vake nababa vake nehama dzake dzese ikoko, akandoenda namai vavo. Nokuti pane zvaakataura, akati hanzi, "Vamwari venyu vachava vanguwo." Izvozvo izvozvo Mwari akati, "Okay, ah, ndo vanhu vandikutsvaga kai." Ndobva atouya kotanga kushanda. Iye achishanda, Mwari vachimugadzira murume. Iye achiita basa, achipa vamwene vake, ivo Mwari vachigadzira mwoyo waBoaz. Vasikana kainzwai, mukadzi uyu anga akawanikwa for 10 years nemurume asina asina futi mwana. Vasikana vakanga varipo, mhandara, mhandara dzadziripo, but nokuda kwokuti uyu aishanda, Mwari vachigadzira mwoyo wake kuti kana paanongonzwa bedzi kuti ndokwaMoabhu munhu uyu, haamboti, "Ah, mvana yakawanikwa yakanyaita tenesa, saka asina mwana futi, saka ndozodii?" Haana kudaro, but Mwari vaitomugadzira. Ndikukuudzai kuti kushandira Mwari, Mwari vane zvavanenge vachitoita. Amen. Vana ndokuzongoendawo, ndokuzongonzi, "He, iwe uri mumba, uri hama yemumba, he, chichi." Umwe uya ndokuramba. Iye akati, "Ndipei, kana maramba ndipei hoyo." Nhai Boasi, wazvinzwa here kuti munhu agara makore 10 uyu nemurume wake, asina, haana futi mwana? Tomuda. Ndobva atomuda. Saka zvizvo ndikutaura kuti kushandira Mwari, kuita Mwari nemwoyo wako wese, zvakaoma sikana. Kubva pamwe kumba kwavo kwakwagakwa zvakanaka, but iye anga akuenda achinononga, ndodzoka, "Mama, ndauya nezvizvi, atibikei tidye. Mama, ndauya nezvizvi," nokuti Mwari ndakataura ndikati wenyu Mwari wanguvo. Ndichingoda kusvika Mwari vamugadzira Boaz, vatori Amen. mhandara dziripo, vasikana varipo, ndobva vatorerwa murume nemvana. Matauriro etinoita kuno, ndobva yatora murume. Nekuda kwei? Amen. Nokuda kwokuti yakaziva Mwari wamasimba ose. Ndobva atanga kushanda. Saka kana uda kuzoitirwa zvinhu zvakanaka naMwari, shanda iwe. Shandei iwo, itei basa ravanoita iwe. Shandei usingagoni, ivo vachiita basa. Unozozviona kuti iye, ndifunga Ruth aingoti, "Asi kana kudenga kuna Mwari, ndakatomboita 10 years nemurume wangu, zvino ndobva vazondipa jaya." Mhandara dziripo, Amen. jaya yakatorwa nemhani. Nokuda kwei? Akateerera, akaziva kuti kudenga kuna Mwari, saka ndoiteiwo, ndoshandawo. Amen. Saka ndizvo zvatinoda kuti tiite, Mwari vedu vachiitira zvakanaka. Vana Hana vakatozviona kuti kumana ndarwadziswa naPenina, zvinondoita sei? Vati, "Yo, zvechikafu izvi gaindisanai nazvo, gaindimboenda kui kumba kwavo." Ndobva aenda, akanzi, "Handibudi muno kusvika ndipei mwana wangu." Mwari kunamata, kunamata kunge munhu adhakwa, angofambisa muromo kusvika mufundisi vati, "Haa, madhakwa imimi." Akati, "Ah, mufundisi havasi kutoziva nai kuti ndadurura mweya wangu." Iye achinamata kuMwari vachigadzira Samuel, achinamata kuMwari vachisunungura mheno kacha chacho chakasungwa, chibiki chacho chakatendeudzwa, chibiki chachona Mwari vachishidzosa kunoda chichidzoswa. Svika here ati, "Ah, Mwari ngavakuite zvaunoda." Ndobva zvaitwa. Kungoenda kumba uko, nhumbu ndobva yachabata. Munhu akutorusa, "Nguvaiko vangomwa imi, nguvai izvozvo?" Saka Mwari vanoda vanhu vanoshanda. Amen. Havadi vanhu vanogunun'una, havadi vanhu vanocomplaina, havadi nungo. Ukaverenga zvino kuna zvakazaro, kuna Zvirevo, inototi hanzi simbe ndakumujoro. Unoona mashandiro ainoita. Mukristu akangogunun'una, zvina zvakazodai, zvakazodai, saka zvinhu zvazvo zvikazonaka nokuti ah, tikaringa kuna James, inototi hanzi uyu ane mwoyo mungani, iyoyo mwoyo iyoyo iyoyo yachona hapana chaanowana. Amen. Ngatishandirei Mwari, ngatibatirei basa. Kune mukadzi uyu Rakabhi, chifeve ichi, atoona varume vakanga vauya, akati, "A, aya haasi maclients angu, aya angu ndinomaziva." Chanani ivava tobva atotanga, zvikanzi wofanira kutodai, wotodai, zvikanzi ndinoita. Vavawandisa, atoshanda, vatowawandisa vanhu vaya, zvikanzi chikudai makadai so chete, chidai chidai dai dai, takatoziva izvi. Vanobva vaenda, ndobva apona iye ega muJeriko muyamwe nehama dzake. Saka zvinhu zvacho zvinongodawo kuti Mwari vatiwanire nyasha, tizive zvatiri kuita, tiri kuitei. Kuna mamwe maKristu unofunga kuti kupata here, kana kuti kuvata here, kana kuti kukosera here naivewe. Hazivi. Shoko raMwari rinotaura kuna John, rinoti anzi Mwari vakatipa mweya, havana kutipa mweya wokutya, but wokuziva. Wokuziva nokuti kunamata hakusi kupata kavasikana, hakusi kutombokosera kana kutotarisa kana kuti saka kana zvadai ndodii manje, kana zvadai ndoita sei manje, kana zvadai ndoita sei manje. Amen. Amen. Mwari vedu vatiitira zvakanaka, tichingowanirwa nyasha, tichingoitirwa zvakanaka, tichingoshanda, zvichingoenda zvakadaro, tichingoshanda. Kune vanhu vakawanda vakashanda muBhaibheri imomo, vana King David. Yakanga isiri nyore kuti azoita mambo, achitsvagwa naso kunodai so, ada kumubayira kumadziro, akunodai so, achingomuteerera, achingomuteerera, but akashingira kusvika azosvika pachigaro chamambo, kusvika azoita mambo. Vana Josefa vachona vachikandwa mumanhiki, vachiendeswa uko vachinonye mukadzi waPotifa achida kumuita murume, abva aenda kujeka, achitofara zvake kujeka, kwati kuimi makasvika vakomana imi, vatovadudzira hope dzavo. Haana mboti, "Ah, inini ndakandwa mujere, saka handidi, handitombodidzirwa hope dzacho, handina basa nazvo." Ipe haana kudaro. Saka iwe uchiita zvakanaka, Mwari vachitoitawo. Mwari uchiita zvakanaka, Mwari vachitoitawo. Saka toda kungotenda Mwari manherano. Ndo zvishoma zvandava ndinazvo. Ndongokumba kuti Jorina apfuurewo mberi achipedzisa. Mwari vedu vachikudzwa muzita raJesu, amen. Amen. Hallelujah. Yo, that was powerful. Mazvinzwira, vadikani. Saka nyaya haizi pakungoziva Mwari chete, kungoti, "Ha, ndinomuziva," kana "Ndakatenduka gore rakapera," kana "Ndakazonda ane makore mangani ndichinamata." Mukazoiteiwo? Muri kubatei muumambo hwaMwari hwacho? Mwari vanoti vakatarisa vanokuziva. Zvataurwa nasichipo kuti vanotirwira because vanenge vakatarisa kuti uyu, zvataurwa naElijah, zvataurwa naChenai, mhanyai, mhanyai, mudai so. Saka pane nyaya kuti isu ngatimirei panzvimbo pavo, nekuti Mwari havabvi panzvimbo pavo. Vanhu vanotopa, isu tisinotowanikwa tisiri panzvimbo. Saka ngatimire panzvimbo dzedu kuti Mwari vatiwanire nyasha muupenyu hwedu, vadikani. Saka handina zvizhinji zvandingaedhera pane that powerful word rataurwa nasichipo, kuti hakuzi kungoziva chete Mwari, kuziva pekuziva your position muna Mwari macho. Saka I hope kuti maitirwa zvakanaka neshoko rino rakakora kudaro, rakakomba kudaro, kuti vese vanga vakudzokera kumashure mamutswa mwoyo yenyu. Saka tinokuonai svondo rinouya. Tinokutendai nekumira muchigara muchinzwa tichitaura. Saka murambe muchitisapota, musakanganwe kusubscribe nekushare kune avo vamunofungidzira kuti vangangoda kunzwa meseji iyi. Mazviita henyu, muve neakanaka. Bye bye.